unosundira kuti waisiraini kuti ndisunde zvobuda we izvi vasikana ndorigonere Jesus iwe unonyepa iwe iwe unosundika izvi hazvisundiki hari itinozarisa Jesus yowe kunoda uchitinde kana musana wangu unofira munomike musana wangu ufire mbiriji zvoremesha Wema. Jesus. Zise guys the people. Saka chimota chedu chiya chazogadzirwa. Chagadzirwawo but vhiri rakudaiwo so rakuita seri kutamba chipisi. Saka pandasvika uko ndichitirega tichinda tinodini. Kusvika takavatira muzhira tinakusvika kunuko. Tirega tinde. Tichindoona saka akomana vacho vanhu vangu vachigadzira cho patatavabvunza kuti ko magadzira mota asi zvevhiri radai kutatsveya zviri kufamba sei ndikadonza toti haasi kuda kubhadhara ari kuramba kubhadhara mari kwakutorwiwa pasi kwakutoekera tachadya kungogadzira chinhu ichocho chisimbi ichocho kuchina ma600 rands kuno kureti yavo inenge ichinzi 18 ndo thats $33 something cents saka tazoti watevera kumba kwavo ikoko kwavanga vatutisa tikandoti evo ina handizoti utambiri yekunzi pamwe haasi kuda kubhadhara ikira ndikati saka ina handitendegwi kubvunza here kuti vhiri rabhendi rei handimozviona kwakutonzi waramba kubhadhara kati pamwe maybe communication yedu iri kuramba kuita sei kuisana but anyway ndozviripo right now but chandiri kukumbirisawo guys vanoziva kuti simbi iyi kana kuti vanodzitengesa kumashopu avo please ndombiriwo mundibate because I think right now haina kana 2 weeks inenge yadambuka futi simbi iyoyo haisisina kusimba yangodambuka nani stop zvinoreva kuti ndogona kuzita staki mwe musi ndilizi kune vanotengesawo mapatsi eNissan Note new shape iyi kana muchiza ina handizi kunonzi x-ray kana kuti x-ray here iyoyo yacho zisimbi rinobata mavhiri ese ukukuku kusaidhi kune saidhiku rose rakadero ndokumbirawo either munogona kunyora makomenzi kuti riri kutengeswa kupi kana murimo mubedbridge mari kutengesa motiudza kuti kumashopu apo uye kuti mari vamatiudza kuti roitawo mari tizive kuti riri affordable here kana kuti pamwe handiri kwanisi ndotanga kusevha chimari zvangu kuti vanditenge zisimbi zvidza tachokwadi ndatambura nako izvozvi zvinasikake chi5 richidambuka zisimbi iroro kureva kuti harichina kusimba pachina kwandichaenda very soon nekutogadzira kwavaita vakadai dambuka ndichagadzirisepi isu vanhu vacho vanofanira kugadzisa vachiramwa vachitozovatevera nemari kudzimba dzavo hazvimeke sense mozviona but anyway ndokushandidzana kwatiriita nemasociety akasiyana-siyana right now ndabva ndati ndichisvika kumba ndikati kona vana mai guru vaendepi zvikanzi vabuda saka ndikati vaendepi zvikanzi vaenda kuzvitina saka ndatevera kuzvitina kundiwa zvikuitika sezvo makusenda mabhonzi madhonga hapana nekuti hatisati kwadhigwa saka inini mabhanzi mamwe aya pane kuti vaekera vari kushanda votombodla mabhanzi vari panapa nekuti vangoshandawo vachiripo vanhu ndo vauya ava kutoisa zvidhina isusu tanga tisinambobvira tati munhu uya kana kuti chese but vangobatana vakauya kunoko saka tovapawo mabhanzi vaya 1 vosiyana zvidhina zvedu izvo zvakatanga nguva womava izvozvi saka mabhanzi anokuwandisa here matuku aya mamukati masura sei machoronji madekwani kuri sei mbuya saka ndodini ndomaisepi takutombotorawo wamukusenga nebhala ipewe iri kugara dzichizvo indoshandei zvimwe zvakatsikwa nemombe zvakatsikwa zvingani 9 zvazvakanaka muri seiko baba nefati kumudigiro kwakanaka ndauya kane masupa 2 makesi saka ndozvimavhura mangwana asi kamadhonga azovata pedo kuitira kuti mangwana asazoti delay nhasi zuva rese raindira madenga mahari
nasi zava tembanga kuti watamaka masungirira madhonzo mamwe anotomuka makuseni because right tichiri ipapo guys pane umwe akarequesta kuti this ningiriki nikapera tiri kuita nhasi hatiti I think puchaitwa futi dhava rimwe rekupedzisira rinenge rekitchen rekupedzisira handito zvatachiri because datipwati zuro tikaita maybe Wednesday kana Thursday poitwa zvokupedzisira zvacho because zvekitchen nyange zvikaita 2000 hazvina basa tiki tichaita ire 4 kona voita kachimini kana zvichiita so that vasabikira panze nepauyu saka ni dhava iro ndatigara ndazvitaura muvhidhiyo kuti dhava rino iri rachoni tikuriita mangwana nhasi razokonyewa mangwana vopesa zvidhina zveuyuyu zvichidero handizoti pachagadzirwa kuti tobhereka 1 day after 1 day tikange taonawo nigirikini sponsor wefudhu yedu yacho yese wekuti tikwanise kuti varove zvidhina zvekitchen mvura isati yatanga kunaya zvobva zvatongorohwa zvobva zvabatanidzwa zvotsva zvese zvinogona kutibatsira idzo ihuni dzedu dzekupisa here dzo hadzisi dzedu honde dzevamwewo ndo zviripo guys vada topisawo saka muchaita se muchaakumbira kodze pane huni dzotengwepi saka achatema huni ndiani ndimi hamanje tizogoni kutera nemasipa kudondeka ndozogona here manje uyauone shamwari zidhine shamwari zvirirakaita uyauone kudzokera iso munda weidheni munda nyaragana yeuwe nyara unochevera imba nyara unochevera imba nyara unochevera imba nyara unochevera imba so guys, for the people ndokwatiri kuno mbosenga zvidhina manje basa variri kudoka alright eruruwe yarara kuchema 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 nyarara kuchema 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 nyarara vanakule vacho kuchema nyarara zvakafamba zvakanaka tarirai muone uyeona akadzukira yo nosundira kuti waisiraini kuti ndisundi zvobuda we izvi vasikana ndorigonereri jesus iwe unonyepa iwe iwe unosundika ivi avisundiki hari itinazarisa jesus yowe kunoda uchitinde kana musana wangu unofira munomike musana wangu ufire mbiriji zvoremesha orema jesus
Shuwa. Kushikuruza kuchogwadza. Naza kuti pana zvinonga zvisise mani. Chibunu. Sore mikondo. Napana. Kuti chikondo chogwadza. Azvitendeki. Zvikotendegwa pano vakose ukopindusema uchiamba. Handisi kuziva. Tivavheza isu tinotuka. Kuti une kuti kutuka. Chiunu. Jesus. Pano. Kuti kuti. Pano chinonzi chikondo changu chiri kurwadza. Chikondo. Chiri kurwadza. Crazy. Unaiti do west shenge. Jesus. Chikondo. Chikondo changu chirwadza nesi. Chikondo changu chiri kurwadza. Nechibhenda. Chikondo changu chinovava. Isu kuvava kudayo. Ndokuvava. Zvinokuvava. Kurwadza. Chikondo changu chakuvava. Chiri kupisa chikondo changu. Chikondo changu chakuvava. Sava muchikotarisanya. Wariwe. Isori zvenyu. Amaraza asiwo wote. Akazobuda ndiri. Sori kote utwana zoso. Zvichiyange. Zvichiperera zvibve apa. Musikana zenda kuchikoro. Changu. Chichakumidza kuika. Ndaswera guys kubva ndatone 3 days zisingamboswi. Hino ndio zvisinga sei zvina zvavo. Kugwadziwa izvi. Kwadziwa singambo. Apa ndi vonga ndasina kuwata kana 3 hours chete. Ndichakoniwa kuvabatsira ini. Moyo unoda zipfungwa dzinoramba. Moyo unoda chikondo chinoramba. Mavaudza. Mavaudza here kuti mangwana. Vamwe ndavavudza vamwe handina kuvo. Beep, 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 beep. Musayekera zvemi. Musapwanya. Yadira vhunika.